vana wamambo, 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 tiri vana wamambo, toimba parwendo. Jesu mutungamiri, isu hatichazotyi, titerere kwaari, toimba parwendo. Tiri vana wamambo, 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 tiri vana wamambo, toimba parwendo. Jesu mutungamiri, Yesu hatichazotyi, titerere kwaari, toimba parwendo. Tinoenda kumusha, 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 tinoenda kumusha, toimba parwendo. Tinoenda kumusha, apo kusina neema, Jesu ari kupenya, toimba parwendo. Gerufaro toyenda, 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 gerufaro toyenda, toimba parwendo. Hatireki kuimba, moyo iri kushinda, dakara tinoshika, toimba parwendo. Gerufaro toyenda, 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 gerufaro toyenda, toimba parwendo. Hatireki kuimba, moyo iri kushinga, dakara tinoshika, toimba parwendo. Hatireki kuimba, moyo iri kushinga, dakara tinoshika, toimba parwendo. Hatireki kuimba, moyo iri kushinga, dakara tinoshika, toimba parwendo. Kwaziwai vadiwa vateereri nevatariri vedu, tinoda kukuchingamidzai kuchirongwa chedu vechwasidare patinokurukura tichikurudzirana nemadzimai asi tichifarirawo kunge tiine input yana baba. Nguva dzimwe zhinji tinoichita vechwasuman but patinozodenza vana baba, kuzi vana baba vanogara kumatare avo, tinobva tachimbovati ngavachiuya pano tibatsirane kuzeya nyaya dzinoitika mukati memisha umu. Ini ndinonzi Dr. Laisa Mbiriri, ndiri mai mufundisi. Ndinofarira kubatsirana nanamai tichiparidzirana nekudzidzisana nanamai panzvinhu zvakasiyana siyana, uye tinobatsirana nevana vedu vechidiki mukati mekurarama uko. Mukati mezuva ranhasi tine nyaya yatoda kuti tikurukure nezvayo. Inyaya inogara ichinetsa kutaurwa kwayo, nyaya isingaperi pakutaurika kwayo. Pane I think makore adarika undofunga maybe 3 years ago chaiyo takamboitaura nyaya iyoyi yesubmission. Nhasi toda kuti titaure pamusoro pekuti tiri pasubmission ipapo tiringotaura tiri kuti kuzviisa pasi pemurume wako. Patakamboitaura tiri pavirtual suma takangotaura tiri madzimai tiri tega, asi nhasi taona kuti zvakafanira kuti ngatiitaure nyaya iyi tinana baba vari pakati pedu, tione kuti kuzviisa pasi pemurume. Munoziva kuti zviri kuitika mukati menyika zvawanda, zvakuita kuti vanhu vakwesene kana kuti vanetsekane
nekuzviisa pasi pevarume wavo. Nyika yacho haisisatori supportive of the idea yekuti munhu azviise pasi pemurume wake for the wife, kuti ndiani, ndiye Mwari here. Saka inyaya yekutoti zvinhu zviri kunetsa mukati medzimba idzi, ende vamwe vari kupinda mukati medzimba umo vasiri kutoziva kuti role yangu ndiri mai mukati memba umo ndinofanira kuti ndiite sei. Umwe ari kungopinda muchato for the reason yekuti ndangochata, yekungoti but zvandinofanira kuisa kuzozviisa pasi pemurume kwacho kumbori kuita seiko, kunorevei, ndinozviita sei. Nyaya iyoyo inyaya inotonetsa. Saka tinoda kutenda kuti tine vadare vedu vatakuziva vauya kuzoti vatibatsire kuti tizive nyaya yekuzviisa pasi pevarume, pasi pemurume, kana uri mudzimai uri mumwe chete kauri kuzviisa pasi pemurume wako. Tinoda kukuchingamidzai, wanai mukana uno wekukwazisa vateereri vedu. Nichatanga namama wangu vari panapa. Kwazivai vateereri nevateeri vechirongwa chino. Ini ndinonzi Dr. Mchaneta Mugabe. I'm a clinical scientist. I'm also a family therapist. Ndinoshandawo nemadzimai, nemayouth, nevana vadiki, ndichipawo counseling services akasiyana-siyana mukati mesangano, even nevamwe vari kunze. Nyaya iri kutaurwa pano yekuisa zviisa pasi pemurume, aiwa inyaya yakadzama zvekuti ndinoziva kuti ini nemi vateereri tese tichadzidza patinenge tichinzwa ungwaru kubva kune vose vari pano. Saka ngatisunge mabelts edu, titeerere, tine mweya wekuda kudzidza uyezve wekuda kuchinja pangada kuchinjwa. Ndinongokukwazisai newaya muzita raJesu. Tinoda kukutendai Dr. Mugabe. Ma-clinical scientist andabasa rei? Ma-clinical scientist tiri kuhealth. Oh, okay. Kwatinenge tichiita nezvezvirwere, kutestwa kwazvo, neku-advise how you test my different diseases, okay, and also to advise on treatment. All right, excellent. Yes. Ini ndinoitwa Ernest Mpunga, ndiri Gono. Ndoda kukwazisai vateereri vose kunzvimbo dzakasiyana-siyana dzamuri pamunenge muchiona chirongwa ichi cheVirtuous Dare. Inini background yangu ndeye kushanda muindustry. Iye zvinezvi ndava retired, but ndiri coach anodawo zvakare kutaura nevana mhuri pamwe chete nevechidiki, kuvabatsira nekuti vazhinji vanouya baba mukuru, sekuru, mukoma, ndibatsirewo tiri kuita dambudziko kumba uko rakati. Saka zvakaita kuti ndide kuva coach izvozvo ndikokwanisa kubatsirana nevamwe. But background yangu chaiyo in the last 40 or so years dzandaishanda, ndainyanya kushanda into work yedevelopment ine chekuita nekusimudzira vanhu. Saka ndingati it's my passion kuti munhu akwanise kuzvimiririrwa in areas dzakasiyana-siyana dzeagriculture, dzeengineering, dzewater development, sanitation, ndo maareas andakashanda zvakanyanya ndiri maari. Saka pachirongwa ichi tinongoramba tichikukurudzirai vateereri vedu kuti muchinge machiona tumireiwo vamwe malink, itaiwo kuti like, mobva maita share, nekuti kana muchikoverana nevazhinji isu tinodzidza patinenge tiri pachirongwa chakadai. Ndodaira kuti imimiwo munodawo kuti vamwe vadzidzewo zvakanyanya, so that tese at the end of the day tiite zvinodiwa naMwari, tigofara mumhuri dzedu, tigoponeseka tiende kudenga. Tinotenda. Tinoda kukutendai Gono, tinonzwa takadzirwa kuva nemi pachirongwa chedu. Kwazivai vadiwa vateereri nevatari vechirongwa chedu pano paVirtuous Dare. Mufaro wangu kusangana nemi zvekare pasetting iri different. Tinochisangana kuwoman to woman kana kuti everyone has a story, our rebranded name. Toda kutenda. Inini ndinotenda nekundikoka pachirongwa chino. Ndofarira kutaura nemadzimai zvakanyanya tichingodzidzisana magariro emudzimba, kuzvibata, developing excellence, working from inside out as a woman,
kugona kuzvimirira, kugonawo kurarama even wawega pasisinayo significant other semararamiro atiri kuita. Ndinotungamira boka remadzimai ari kurarama ari ega zvikuru vakashayikirwa nevamwe vavo. I lead an organization known as the Circle of Comfort, which houses more than 2,000 ladies across the social divide. Zvese globally varipo kwamuri ikoko. We need you to form a support group because hapana munhu anofana kusafa ari ega. Nokuti grief inogona kukuchinjira mafungiro, mararamiro. Saka chisi chinhu chatotarisira ndosaka tiri kuda kuchinja conversations around widowhood so that you can live uenderere mberi neupenyu. I'm also an author. Ndanyorawo mabhuku anokwana kuita 2 so far nemamwe ari pakati pekunyorwa nekupedziswa nekupepetwa. Ibhuku riri kuremera mastreets mazuva ano nderakanzi Seasons. Bhuku iri tata nemakore tichiritaura kubva tina doctor takarimenshena mazuva anga awanda. That book has been long coming. Ndofunga ndakatora makore anota more than 10 ndichirinyora. Saka ritsvakei kana musiri kuzako kuriwana ndibatei pa 07899222179 ndobva ndakuudza kuti munoriwana sei. Hazvino kuti muri kupi. The world has become a global village. Saka musanetseke kuti torisisa sei. Munhu muchariwana even paAmazon. Tichaita chidaidziro kana rangowapo tinoita noise. Ndinotarisira kuti muchirongwa ichi chesubmission handidi zvandoziva zvakawanda. Ndotoziva dzimwe nyanya dzisiri kusubmita. Tikudzirei kunoku nekuti hamuudziki. Saka itoteeresa munzwe nyaya dzenyu tichadzidumura panapa. Ndinoda kutenda mama nekuti tsigira kwamunoita ende munoona dzimwe nguva dzamune musipo pachirongwa chedu unoona vanhu vachitsvaga kuti komaingweja daibavaoaidaziji. Saka tinoda kutenda kuvapa upenyu. Kwaziso kwamuri amane hanzvadzi. Ndinonzi Watson Mbiriri. Ndiri mufundisi nemudzimai mumwe chete ari pano padare. Uyo zvakare Mwari vakatipa chipo chevana 3. Toda kutenda zvikuru kuti tichadzidza zvakawanda nekuonesana zvakawanda kubva mukati meshoko raMwari, kubva mukati memagariro netsika nezvose zvichibatira pamwe chete kuti zviburitse chinhu chakanaka, misha yedu ive misha inofadza. Tinoda kutenda munhu waMwari matiremekedza. Madaira rukoko rwedu mukauyawo pachirongwa chedu chimwe. Amen. All right. Makadi vadiwa vateereri nevatariri vedu, sitandoitwa neTsairi Sinamodzi. I'm a family therapist by profession and also a clinical social worker. I work for Connect, the Zimbabwe Institute of Systemic Therapy, where we provide family therapy and family counseling services. So mukati mebasa ratinoita iri tinosangana nenyaya dzakasiyana-siyana dzinouyiwa nadzo nemhuri, dzimwe dzacho dzinotenderera around nyaya yekuzviisa pasi pevarume nenyaya dzekutonga varume nenyaya dzakasiyana-siyana dzakadaro. So ndiripo kuti tinge tichishare ma-insights around zvatinosanganawo nazvo mukati medzimhuri uye nekubatsirawo nedzimwe nzira dzinogona kubatsira vanhu vari masituations akadaro. Thank you so much for having me on this show. Tinoda kutenda panguva dzakadarika takamboita chirongwa chataitaura nyaya yekumudzimai anotonga murume wake. Saka nhasi toda kuti tibate rimwe divi rekuzviisa pasi pemurume. Kune vasingatongi varume asi vasina kuzviisa pasi pevarume vavo. Zvinogona kudaro. Asi nhasi toda kuti tione kuti nekuti mukati meBhaibheri shoko raMwari tichiverenga kuna Ephesians kunopiwa instruction kumunhu wemudzimai. Anditi kakuti uzviise madzimai zviisei pasi pevarume venyu chaivo. Ndinofunga kuti vhesi iroro rine controversy akanyanya. Section iyoyo inoda kutaura kuti murume achava musoro uyu wozviisa pasi. Nyaya iyoyoka nekufamba kuri kuita nyika nezviri kuitika mukati menyika ino, vhesi iroro ratoo controversial. Ratoo controversial rekuti ukada kutaura kuti munhu ari kunzi murume achava musoro iwe mukadzi zviise pasi, panobva patonetsa.
saka tinoda kuti tionesane kuti kana bhaibheri richiita, ndoda kuti nditange nemi Pastor Watson, kana bhaibheri richitaura zvekuti mudzimai zviisei pasi pemurume wako chaiye, zvinenge richida kureva kuti kudii? Isu pamwe pane patinotadza kuverenga zvichibva kumaGiriki kwacho, ameno zvinozoita kuti vhesi racho riite controversy. Tinotenda zvikuru. Now Ephesians chapter 5 riri kutaura, shoko raMwari riri kutaura pamusoro pekuurongwa hwaMwari, God's order. Kana taakutaura nyaya yemhuri, kuti Mwari vakaidhizaina sei, kuti ishande sei. Saka Mwari vakaita ine yatingati a chain of command yavakaisa, yokuti ndo mafambiro anoita zvinhu. Zvichifanana nekuti semuenzani, ndotanga nemuenzaniso, kuti kana tomboti kana indege iri kufamba, ndege iyoyo ine munhu anonzi captain. Captain ndiye ari overally responsible for the aircraft and everyone on board. Zvekuti kana iri airline kana kuti kudii, vanobvunza captain kuti chii chakaitika, chii chaitika, chii chiri kuitika. Asi captain haashande ega, anoshanda aine mumwe co-pilot, mumwe munhu atori skilled sezvaari iye, anokwanisa kutofambisa ndege iyi, and so on. But pa chain of command, kuti pasaite confusion, pasaite disorder, pasaite mukarirano kuti ndege inogona kutodona, pasiri kuzikanwa kunzi ndiani ari kufanira kuita chii, pana captain. Azviro kuti ari superior, but ane greater responsibility. Even though vamwe aine co-pilot aine ma-skills aanawo iye, but responsibility and accountability yaiswa pana captain. Muri kupaona? Saka panoshandidzanwa. Panoita dambudziko kana co-pilot akati iye takaenda same training school, in fact ndaitokukunda kuchikoro. Are you getting that? Waitondikopera zvimwe zvacho. And so kana zviri handizvi kuti kunotraina mapilot kunoitwa sei. But tiri kuti masikiro aMwari ndeyekuti akaisa yatinoti functional subordination. All right? Functional subordination is not inferiority. Kana kuti responsibility ya leadership yandakapuwa sababa is not anything to do with superiority. It's not something to do with yatingati ontological worth. Kuti uremu hwangu semunhu pachikero hunodhingura chikero kudarika hwemumwe wangu. Kwete, asi kuti I have greater responsibility kuna Mwari, and inoitwa in the context of love, a loving relationship with God and a loving relationship nevandiri kutungamirira. Saka ndo context in which leadership and submission happen. Zvimwe zvacho pakakanganisika madynamics eipapapa, panoita matambudziko akawanda. Ndofunga anozounza maprotest vamwe kutaura kuti no for the why. Indozvimirirawo ndega, and so on and so on. Saka izano raMwari as iri functional, not ontological. In ontological totaura kuti hasi kureva kukosha kuti ukoshi hwake huri less than hwangu sababa. Yes. Saka kana ndichizviisa pasi pemurume wangu, hazvisi kureva kuti ndiri less than. Yes. Yeah, saka ipapo mashoko amataura kuti kuzviisa mashandisa it's a reflexive. All right? Verb ramuri kushandisa kuti kuzviisa zvirova kuti ndiwo uri kuita uye uchireceive after the action of the verb, ndiwo muiti nemuitirwi. Saka munhu haaiswi pasi, anozviisa pasi. Pilot wedu uyawe atori nemaskills ekutomhanya chinhu ichi, ndege ikatonolenda, but anozviisa pasi. In other words, ane self-restraint, self-control, and acknowledgement leadership that has been put in place tomboti ne-airline. In this case, naMwari kuzviisa pasi, zvinoreva kuti controlling oneself in acknowledgement, even though capacity yekuita zvimwe zvinhu iripo, but there is self-regulation because munhu ari kuita acknowledge authority that has put an order. All right. Yes.
mama maingwe ndabva vatsika pandani vanotaura imwe tsumo yechishona yotanzi hatingatange mashavi mumba madzurwa. ndandichida iroro rekuzviisa its not hakuna chiri kukuisa iwewe wanzwa order ndiwe wakuzvigadzika pasi kuti uzviise pasi. Inini ndichitarisa inyaya yekuzviisa pasi pemurume ndinoona soti inyaya inotaurwa maKristu. Kozi vamwe vanhu vatiri kutaura kuti vazviise pasi pevarume havarespect Mwari wacho. Saka it doesn't make sense even kuzviisa kwachona because umwe munhu wachona anotonetsa kuzviisa pasi pake. But ndiri kuteerera instruction yabva kune authority yemarriage. Because marriage hachisi chinhu chevanhu, chinhu chaMwari. Saka for functionality and peace and order in the world, Mwari akaisa that order. Even ivo varume vane instruction yavo. But hatimiriri kuti vatange vatida kuti tizviise, tiri kungoti zvese zvinokonzeresana. Sematsanangura avaita chidzidzi chedu padare chiGreek nechi, inini ndiri kungoona sokuti nyaya yekuzviisa pasi inyaya yekusubmita kuna Mwari. Saka zvinozove easy kusubmita kuna umwe munhu. Ndichimirira maresults ekuti kana iye andidawo ndazvisubmita it's easy kuti ndichidiwa inini. Saka ndini ndiri kutozviisa. Ndini ndiri kuzviisa. Handisi kuiswa pasi. Hapana anogona kundiisa because chikero chekundiisa hachizi chine chatooneka kudzvanyirira. Saka ndikaiswa pasi ndiri kumanikidzira kuti ndikwane. But ndikazviisa pasi ndiri kutsvaka nzvimbo pandofita. Pano mumwe muparidzi akambotaura achiti izvoni submission is like a submarine, sub to mission, whatever. Zvavaitaura nti submarine is more powerful underwater. Ikangoburitsa musoro chete kapapa pamusoro pemvura inoroveka. Saka we are more powerful underneath. Zvokuti tiri ma-influencers. Saka hakuna influence inomhanya mberi kwechinhu chairi kuda kuinfluence. Saka by submitting you are more powerful. The secret manje ndoisingazikanwi nevanhu vakawanda. You are more powerful behind than leading. Patakambotaura gore riya tichitaura pamusoro pekutonga murume. Pano kubisira power because yakutongwa nevanhu vakawanda. But when you submit you are influencing your husband for the good behind the scenes. Iye ndiye oga anozopa credit to the influencer. Kuti ndimadhamu. Ndimadhamu. Yes. Okay, ndingada kungopa example maybe inozikanwa nevarimi vazhinji yekuti simba retsangadzi riri muvhu. Kana ukasaziva simba retsangadzi unogona kusakura pamusoro ukafunga kuti wari kunde. Saka iro rinodzika pasi pevhu rotsvaka rotandira. Ukazona tugirini tukobuda asi ukaona kachero kagirini 1 ukadzika pasi unoona pasi pese pakatanda. Saka submission inotaurwa especially kumadzimai ndinoona ichinyanya kupindirana nepatakanzi tiri vabatsiri. Because kana uri pasi unogona kutsvaka even opportunities for the family. You can identify and advise, identify uri kuita kunge munhu ari kuita secret services. Saka utori munhu anogona kunge atori nemaziso akatonyanya kuvhurika. But isusu zvatinozoita tinozokanganisika kuti takumva tachizobuda toti we are better than the authority. But otherwise kuonekwa kwedu kunopfuura through the authority isu tichiita like zvazvitaura zvaco-pilot. Dzimwe nguva co-pilot anotobvunza kunge asiri kuziva kuti captain mati toita sei. Ivo votozodzoka futi kwaari voti I don't know ndandafunga so ivo wawafunga sei. And izvozvo ukazviisa mumhuri kana mucommunity vanhu vanonzwanana and zvinoita kuti family ifambe zvakanaka. Saka submission yedu inongoda kuti iwe wega uite self introspection woona paunokwana sekutaura kwaita maingweni. And izvozvo zvinoita kuti mhuri dzifambe zvakanaka. Yes, tinoda. All right. I think pani pamambotaura Dr. Alaisa Mbiriri mukati izvo zvakuita sekunge nyika mukufamba kwairi kuita yakutarisira pasi kana kuti yakuita kakukakavadzana neidea yesubmission. I think kwandiri ndichitarisa nyaya yesubmission ndoona kuti zvinodzoka pane akaitanga. Sezvataurwa namaingwenya kuti iidea chinhu chinonzi marriage ndechaMwari. So Mwari ndiye ari kuuya achiti why you submit your
yourselves anti kuvarume venyu. So I think chimwe chinogona kubatsira kuti tinzwisise chinonzi submission nekugona kuchiita kunzwisisa kuti submission is a biblical instruction and chinhu chiri kubva kuna Mwari. But dambudziko raakuitika nemadzimai akawanda kutarisa munhu wacho waanofanira kusubmita kwaari ochitanga kuchikakavadzana kuti uyu anoita here kusubmita azodai here. But I think chakatikoshera ndechekuti tinzwisise kuti it's an instruction iri kubva kuna Mwari. So as we submit ourselves to God's instruction and authority, it will be easy to submit to the husband, not because he is whatever or because he is whatever, but because of Mwari akapa instruction ipi iyoyo. So I think tikatanga kunzwisisa ipapo zvinotibatsira kuti tigone kusubmita zviri nani. Yeah, maita basa. Bata nyaya yandoda kuti tizobata pamberapo yekuti uyu anoita here kusubmita tu. Ariko here bulasikaiti at which point munhu yaunofanirwa kuona kuti uyu anoita here kusubmita tu kana kuti kwete. Because ipapo patinoita malesson kuma youth tinotombovadzidzisa kuti iwo kana ukatoona munhu uyu asingaiti kusubmita tu usatoroorwa naye pane kuti wazopinda wozoti handigoni kusubmita kumurume asina mari handigoni kuita sei iwo wambopinda mumba imomo. Because kana munhu wakutoita decision yekupinda mumba kuvana vedu vechidiki chibva watoona kuti uyu munhu uyu ndinokwanisa here kuzozviisa pasi pake ndisati ndatopinda. Ende kochiti kune vakatopinda vacho wakapinda pamwe usina kuisa palist pako pekuti munhu ndinokwanisa kuzozviisa here pasi pangu, but zvakadaro Mwari vari kukupa instruction yekuti zviise pasi. Saka ndoda kuti tifambe ndiende pana gono kana tichida kutarisa nyaya yekuti nyaya iyi tataura kuti itori controversial. Chii chimwe chinoita kuti madzimai atambudzike kuzviisa? Maybe tisati tatoite pakutambudzika, regai nditange nei kuti zvinoonekwa sei kuti mudzimai uyu ari kuzviisa pasi pemurume wake? Imi sevanhu vechirume munoonawo sei kuti uyu idi apa ndinonzwa ndakadzirwa kuti mai vari kuzviisa pasi pangu? Ndinofunga pane nzira dzakawanda dzinogona kuratidza kuti irrespect basically tiri kutaura iri kurespectwa here mukati memba sababa. And respect inouya sei? Inouya chekutanga, the underlying factor nderudo, kuti munofanirwa kunge nerudo to each other, munotodanana. Kana muchinge madanana sekudaro pane zvinhu zvinoratidza kuti murume uyu ari kurespectwa. Nechikonzero chekuti togona kuti tiri kumeka madecisions, mai vanotoona kuti kubasa kwavo pamwe vatonzi kune malonzi ekutotenga dzimba, wotodzoka watoti tatosaina mapepa ekuti titenge dzimba, saka taane chikwereti chekubhadhara from next month onwards edzimba dzabudini dzabuda kubasa. It's a good idea ende zvakanakira moyo, but zvinenge zvakafanira because all institutions respect the marriage institution. Inini matitaurira yenyu opportunity yakatanga rini, wotoona kuti inyaya yaitodiscusswa for a year and a half basa kwacho ikoko, asi nhasi yongozoya chinzi tatonzi chitosainai mapepa nekuti tikasasaina nhasi opportunity yacho tatoiruza. Okay, saka manyora kuti ubva watoona kuti patonyorwa kuti Mavis Chimuti surname yamai. Okay, but okay, all right. So those are some of the indications ekuti handi munhu mudzimai haasi kuzviisa pasi pemurume wake, ari kurarama sezvinonzi she is a single individual. Right? Zvimwe zvacho zvinongoitwa ndezvekungoti even issue dzevana tatafunga kuti vana vaite zvakati, munoti kudiniwo baba, mai vanogona kugenerate an idea, baba vanogona kugenerate idea. And by the way, sekutaurwa kwamboitwa issue yepiloting ye, ndaifarira example iwe. Ndakafamba kakawanda nedzindege, whether uri kuenda padhuze paBuruwaya haumbonzwi co-pilot achitaura chinhu. This is the captain speaking. Tiri kuenda kuBuruwayo, weather yekuBuruwaya yakati zvinotoonekwa nemunhu wese pafoni kuti kuBuruwaya kuri kunaya, temperature 34. But kana kuti even air hostess kana even air host hapana anoannounce izvozvo.
saka if human beings can respect protocol to that extent reason mubvunzo wenyu manje ndopindura ndichiti chinoita kuti ndisazviisa pasi pemurume wangu sekubvunza kwamaita ndechekuti handisi kutodaira komandi yacho yapiwa naMwari ndo pandinotanga let alone munhu kana ndaramba kuteerera Mwari munhu ndingazogona kumuteerera it becomes one of the obvious reasons kuti une mhaka yei vasingazozviisi pasi pevarume vavo there are other reasons dzekuti pamwe tinokoshesa material things right tinogona kukoshesa dzidzo togona kukoshesa even kufunga chaiko chaiko you might find kuti umwe munhu anotopinda mumuchato achitoti inini ndiri zvakati kumurume wake chaari kuda murume but at the same time haasi kuda kutora the full package ari kuti ndinopinda hangu mumuchato because I need a partner ndoda someone wekuti whatever but handisi kuda kuzvidini ndakatozvidzidzirwa and these days sekutaura kwamaita kuti especially mazuva ano zvaane controversy zviri kuitika isusu tiri kuobservawo nemakore edu ati ifambei kuti you find kuti a lot of young men are marrying wives who are more educated than them zvazvisi patime yedu inga iri the converse because vanasikana vanga vasinganyanyi kuenda kuzvikoro unodzidzisa mwanasikana acharoorwa kundopfumisa rumwe rudzi but iye zvine zvaa different mwana which is a good development but at the same time zvane its counter zvakare nechikonzero chekuti vasikana vedu vana vedu vanasikana vedu motoona kuti vamwe vacho vanenge vatori needucation iri nane pamwe experience iri nane pamwe exposure iri nane saka ukapinda mumuchato uchishandisa izvozvo manje unenge wakuti wakutozviyera wazokwira wedhira iya ragono vadiki randisingagoni kupronounza riye ndo parinopinda manje kuti network yangu yatokura kudarika yemurume wangu ontological yes saka yes ngatienderere mberi ipapo pakutotarisa kuti kuzviisa pasi mazobata zvenyu kuti chii chiri kuita kuti vanhu vasazviite sei vasazviise pasi asi ndoda kuti tibate kuti kuzviisa pasi pacho tisati tatoona kuti chii chinoita kuti kuzviisa pacho kwacho zvinoonekwa nezvinhu zvipi matombotaura yekuti uyu azvipa ane senemu yekuti chimuti handite senemu yake pane vamwe vari kutonetsana nenhau yekuti nekuti haasi kuisa senemu yangu haana kuchinja senemu saka hazi submissive kuzviisa pasi ndizvo here kuti kana neu ndatora senemu kana kuti zvinhu ndezvipi zvinhu zvinotaridza kuti uyu munhu ari kuzviisa pasi zviri universal here kana zvinoenderana kumba nekumba kuti kumba kwedu isusu izvi kana ndikati baba uye kusingi mugeze maoko havabatikani but umwe ari pakupfugamirwa odirwa ningirini mvura ochingiridzwa nedhishi kuti ageze maoko saka kuzviisa pasi kwacho kunoonekwa sei kuti ndachinja senemu ndikasachinja senemu zvinoti handina kuzviisa pasi ndikadai izvozvozvo I think zvimwe zvacho zvinobva nekutaurirana kwenyu nechikonzero chekuti sure in this world tinoona kuti nyaya yemasenemu yamataura zvinogona vamwe vakuita double barrel senemu wotanga neyake yoteera nemurume but kubva yaregwa zvachose toona sekuti hapana something chiri kukuunitai pese munenge muchinonida kubring out marriage certificate kuti muoneke kuti muri connected handizi kuti zviri kubatika saka kana muine chikonzero chekuti muti indoda kungoramba ndiine maiden senemu yangu murume ongorambawo aine senemu yake handizi kuti zvikonzero zvainyu zvinenge zvakanyakubatika zvakadini but kuva linked up kuti muoneke kamuri one family zvino murooro wangu ari kushandisa senemu yekumba kwavo mwana wangu ari kushandisa senemu yekwedu every time tichitobvunza kuti saka zvakambomira sei zvavanenge vari kumira padhuze nepadhuze kuza taangombe nemudzimai so batsirakuvarerutsira here kana munhu asina because ndinoda kuedza kuona kuti because pane nyaya dzese ndangopaka example yokuti kune vanobva vatoti uyu kana asiri kuita izvi haasi kuzviisa pasi pemurume uyu kana asiri kupfugama haasi kuzviisa pasi uyu haasi kudiri yes ini ndoda kufunga kuti nyaya idzika hadzina macookie cutters each family ine madynamics ayo
and sezvamataura izvozvo kuti pane the way vanhu vanenge vakasocializwa nayo. Saka kana tikada kuti vanhu vave ivo vanotiudza kuti iyi inenge submission, tiri kungorana into a challenge whereby people vamwe will be actors. Because they will only submit pama environments ari, but it's true that total submission yoti chero in the privacy of my heart. I hold my husband in high esteem. I respect him. Even chero day I can make a wrong decision, he's still the head of my home. If there is anything I can do to help him to be attractive, then I'll do that still. Ndiri pasi submission without ndisingamudukupisi ndisingamurerutsi in his own eyes, in the eyes of those who are looking. Ndiri pajuti rangu, because like I always repeat that many people are marital illiterate. Because chinonzi marriage, many people submit to their bosses without even thinking twice about it. Kana mapastors, kana ma-elders, vanhu vese vaunorespekta munhu, you don't think about that, you just do it. And dzimwe nguva kana munhu akasave nepfungwa yekuti murume wake anofanira kumuisa paposition yokuti sezvinongoita marespectiro atinoita Jesu, iye ari musoro wemba, hazvirevi kuti ari kugona zvese. Handi murespect nokuti agona kana kuti ane mari kana kuti anobva kumhuri yakanaka. Pamwe ndinotogona kurorwa kumhuri isinazvo zvese, iwe uchibva kune zvazviri. Saka ukairespecta because of certain reasons, ndingorespecta because Mwari akadaro. Thank you. Kana Mwari adaro chete ndikangozvifunga ndiani akadaro, zvimwe zvese inini wachona ndotozviisa paside, ndotozviisa pasi. All right. I just want to add pane zviri kutaurwa namama. You realize when we are talking of this issue yekuzvisubmit, like I said earlier on, it's a God-given instruction, it's a law. Kutongoteerera nekuti Mwari ndo vakadaro. And I also want to add kuti when we are also then talking about the finer details of submission, trukuti submission is the idea yekuti wazviisa pasi pemurume wako. You know, what then it will look like in every detail may be different. I've seen families where kuti murume afile kuti mukadzi wangu azviisa pasi, hunge apfugama uye amugezisa maoko akapfugama ari apa. I've seen families dzekutoti murume haatodi zvekuswera achipfugamirwa achigezeswa maoko. As long as agezeswa mune zvakanaka, for them that's okay. I've seen families where idea yavo of submission is to say mudzimai haana zvaanotaura, baba ndo ari spokesperson. Whatever the case, it differs with each and every family. So I think if we are to then pinpoint kuti muna akasachinja senema haasi submissive, muna akasapfugama haasi submissive, muna akasadai, I think we may at the end of the day in one respect or the other get lost. But what we need to maintain is the idea yekuti submission entails kuzviisa pasi kwemurume. This is where also the issue of communication and respect comes in. Baba vangu vataura zvakanaka vakati, when we are talking of the idea of submission, we are talking of the idea of respecting. You know, I've seen ladies anenge akatobvisa yekuti Mavis chimuti akaisa yekuti Mavis garwe, but asina kana respect na garwe wacho. Asina kana respect kana, you know. So it is not about the finer things, but it comes back to the idea yekuzvisa pasi, yekurespecta munhu. And also chimwe chakakosha pama couples that we need to understand, especially as the society, because the society tisu vamwewo futi vanotanga kuti mukadzi uyu haatombozvise pasi. Sometimes we don't know and we don't understand the story behind or whatever they agreed kumba kwavo. So I think it also comes back to the families, nyaya communication, open and honest communication yakakosha. Zvi zvatinoda semumba medu. I've seen even in therapy, you know, I've dealt with cases where a man comes and says mudzimai wangu haasi kundirespecta, you know. And in the discussions dzekuti mudzimai haasi kurespecta, you then end up realizing as a therapist or mese mamotos agree, all parties involved in the therapy, mudzimai murume newe therapist, kuti at the end of the day the husband had never really communicated what respect means to them or is to them. You know, mukadzi toti mufunge ndinomupfugamira murume uyu, ndinodai, you know, but murume haasi kufeel respected. So open communication marriages yakatikoshera kuti sana baba, let's, you know, if that open communication, be it in an informal way or whatever,
we need to be able to be clear and specific what respect and submission means to us. Otherwise, we run a crisis yekuti munhu anofila kunge asiri kurespectwa asiri kusubmitwa kwaari, but because they've never communicated, just like how the opposite, how some women complain, murume hatombondide, but murume ari kuti ndiri kumutengera chikafu wani, ndiri kubhadhara rent wani, ndiri kudai, but uyu chaari kuti kudiwa pada kutengerwa maruva, pada kuitwa sei. So I think communication around these things inotibatsira, especially kuprimarital kwamataura, kuti ngatigare tine open communication, tisati tapinda. What's your idea of love? What's your idea of submission? What's your idea of respect? And even term marriage, it's not talk mashuri, but it's not too late. Let's do it so that we have functional and happy homes. Saka ndoda kuti nditi tiri kuwirirana here kuti kuzviisa pasi pemurume wako hakuna one size fit all. Kuri kusiyana. But hatina here zvinhu zvingori universal generic. Zvekungotaridza kuti kana baba vakunoburosadza mupoto. Imi mai muripo. Already matoisa kangarikira saka hatina zviri zvatinokwanisa kuti iyi respect in general munhu wechirume anoda kungotaridzwa respect yakadai kana tinokwanisa kuti aiwa izvi ndezvekumba kwenyu kana vachikwanisa nobura mupoto vakafara iwe wakagara uri pasofa uri patiktok. I think Dr. Liza, it comes back to the issue of principle. Of the day, there are certain societal things zvatakangokura tichiona tikabva tangoita a blank check yekuti zvakungodependa nefamily. We are not an island as a couple because tichavhisitirwa and zvinotaurwa nevanhu zvinotiafecta no matter what. Togona kuti tina basa nazvo because ini nemurume wangu tiri kuwirirana because the same murume iye regai ndikupe example. Ndine umwe mwana wangu nemudzimai wake vakachata zvakanaka. Saka mudzimai aitora perspective yekuti takaona namuno mutaundi tiri vanhu vekuharare, saka murume wangu uyo anoda masaladi, anoda mapotato chips, anoda chichi. Nyambisirwa yanga iri time yedating. Vakatodanana for 3-4 years whatever vachidaro. Pavarisangana kunoendwa kumachips, kunoendwa kuchii, kunoenda kui. Vamumba manje. Kanzi mai mwana indoda sadza. Kati ndezve one day zvine problem iyi. Ozoona kuswera mangwana kati indaida hangu kare kasadza. Ozoona 3-4 days ndoda hangu kare kasadza. Ko zvatori munhu wesadza zvekutoa. Akutodiscover kuti munhu ndewechii? Ndewesadza ende zveshuwa anga asimbori fake, anga asikutombofeka. Achitoya kumbanga ari semwana aitoya achitotaura kuti inini mama, inini ndinoda hangu zvesadza. Ninge akandibikira because mazuva ano some of the changes vakuitika ndezvokuti varume nevakadzi vakudaidzana nema-first names. Isusu patime yedu inini nemudzimai wangu tichitoenda kumusha kwedu kubhikita uko, pandakadaidza mudzimai wangu taroorana nababa wangu, mudzimai anonzi unoti Maivhiki, unoti Grace, wakambozviona upi izvozvo? Hazvitoiti. And the society ine role inoplaya. Saka ndiri kuti inini mubvunzo wenyu uri very appropriate. Kuti let's be sensitive. Sezvinotaurwa naPaul mubhaibheri. Kana tasvika pavanhu vakuru kuna ana mbuya naana sekuru, ini ndiri mudzimai ndine murume wangu, ndinoonawo kuti apa panoita here kuti nditi ndingosvika ndobva ndangoti enda kusingu ndogeza ningi. Zvinodini. Yes, tiri kumba kwedu tiri tu zvakatosiyana because titori ine setup kwedu bamukuru ndo panoya vana mbuya kakumba kwacho. Kana vauya ndo pandikutaura sensitivity. Kana vana mbuya vauya environment yatochinja nekuti vana mbuya vavapo. But kana tiri tu hazvina problem, ndotogona kunge ndichitofarira kubika. Zvori ndindotobika kakatowanda kutodarika mudzimai wangu tiri tu. But kanda kuzoona kuti pauya vanhu ndoona kuti I need to be sensitive. Kundonoti ivo vanobudawo vaine pikicha ipi. Ende kana vabuda nayo pikicha iyoyo havaregi kundoishambadza. Vanoenda vachindoishambadza. Ini zvondaafecta manje. Ndakuvengana nevaya vanga vandishanyira nerudo. Did you see how it plays? Saka we cannot afford to ignore society zvachose kungoti ini ndikadai. Saka pamwe ndinogona kuti ndichiti no, nemurume wangu tawirirana mambotaura zvese nemu. Nemurume wangu tawirirana kuti I can retain my surname. But
but kana ndakuzofamba vanoti kudini ko ndikaikombaina zvinodini so mobatsirana so that in that particular society you want to feel at home ndo pamunozoona kuti varoorana namwene umwe achasviki kumba kwemumwe and so forth because tatadza kuva sensitive kuti kana vamwene vanotarisirewo ukabatirwa kanoitwa mwana wavo because vachineka attachment wokapa mwana wavo makambotaura the other time muchitaura muchiti batawo zvakanaka mwana wamwene mwana wamwene vanenge vachitoita so vachitouya ziso ravo rakatovhurikawo kutaona kuti mwana wamwene munomari kubata. Yes, that's right. So Proverbs 12 verse 4. An excellent wife is the crown of her husband, but she who brings shame is like rottenness in his bones. Pari contrastwa panapa tinoiti antithetical parallelism iri kushandiswa panapa kunyorwa kwepoetry iyi. So pane an excellent wife pamusoro apa ari kucontrastwa ne one who causes shame. Zvikanzi akaita serottenness yemapfupa ake, skeletal system yese gwajada, yeah, and so on. Saka murume anogona kuita kushaya strong, kupedzwa strong namai. So pane zvinhu zviri universal is the principle, but how it applies kubva muine imba iyi kana kuti society iyi, nyika iyi neiyo zvinosiyana. So zvakafanana nekuti nyaya yemaseneme yatiri kutaurai, ukaenda semuenzaniso kune dzimwe nyika zvakaita kunana DRC among the Lingalas, ukaenda kunana Rwanda, hakuna nezita rine chekuita nemumwe. Yes, chero nevana, chero munhu ese ane zita, harina kana relationship ne the next person. Even muri husband and wife, hapana nezita rine chekuita nemumwe. Munhu nemazita ako akakwana ari ega, you know, days of the week, yeah, mamwe acho my days of the week. Yes, mamwe acho unotone first name yako is the day of the week on which you are born. Like kunana Ghana, Kwame Nkrumah, Kwame Sabbath, he was born on Sabbath. The name already tells you. Saka zvinochisiyana manje. Tikada kubatira pamaseneme taakutaura tiri localized in a particular context. Sa muchaona kuti maseneme aya isusu kugara nekugara hatina maseneme. Maseneme akauya nemaBritish. We don't have surnames. Yes, that's why the Ndebeles were able to resist that, or I don't know what happened. Vakangoritena matotems awo chete, avana kuita surname, which they now use as. That's why ndikaenda inini kubhuruwayo vanoti isibongo ngubani, ngingumoyo mina. Sinomfundisi moyo lapha namhla, nguye uzasiphatele inkonzo yethu, ibandla litini. Azokuthi mbiriri zvichitokanganwa. Uri moyo iwe. Are you getting that? Saka zvinochisiyana. Saka izvi zvinhu pane zvinhu zvinosiyana zvichienderana nekutaurirana nekunzwanana kuri kuita vanhu. Asi bhuku riri kutaura panapa kuti mudzimai akachenjera icrown yemurume wake, asi mudzimai anonyadzisa akaita sekuora kwemapfupa ake. Muri kupabata? Saka zvinoreva kuti pane zvimwe zvinhu. Saka ndezvipi zvimwe zvinogona nekuti matibvunzaka kuti vana baba inso nyoka yerwe negavi iripo tiri pano. Ya, yerwe negavi iripo kuti hanzi yakareba tiripo. Inonzi ndiyo iyi. Izi. Saka zvinhu zvakaita zvichibata nerespect sekutaura kwaita baba vangu. Zvinhu zvakaita sekuti pane madecisions. Ekuti madecisions arida kuitwa. Mai vongoti hapana chinonetsa apa gaga vatoita madecision, kana zviri kusainwa mapepa autosaina, and so zviri rational, it makes sense and so on, but you might have taken mumwe wako for granted, even though mese mamuchawirirana the same thing, but effect yekuti hapana kuzoita kuti rega timboonesana, and watoita madecisions uri kutongoti zvitori right and everything like that. Izvozvo pakuita major or significant decisions tisina kucheka nemumwe wedu, usina kucheka neni sababa, ipapapo ndo panonzi washora dari. Waita sei washora dari, muri kupaona. And then toenda panyaya yekuti
kana tichitarisa nyaya okay tataura nyaya yemadecisions handiti yekuti pari kuitwa madecision kokutaura handiti ndizvozvo kunogona kuva mumba tine vana mapinduriro madairiro kana kuti kudi matauriro chaiwo the way of talking inogona kuratidza kuti changamira ava vari biza and so on. Saka matauriro vana mai tinotaurawo sei nevarume vani vedu pane matauriro and then pama decision making ipapapo dzimwe nguva tinogona kuita tese taisa pfungwa dzedu but izvi zvakanaka izvi zvakana mwana oenda kunyahuni here oenda kuruya here oenda hapana chakaipa pane zvinhu zvese izvi are you getting that tiri kuisa mareasons tiri kuisa mapros and cons and everything like that zvaita mangange muri kupaona at the end of the day ngatichinzwisei kuti ndege ina captain are you getting that ndo panopinda chain of command yekuti captain ndege haisimukika captain asina kucheka na co-pilot hakuna vane checklist yekuti vanotocheka chekuti chachekwa chekuti chachekwa chekuti chachekwa captain haangosimudzi kuti ndozva kusimudza ndege anotocheka na co-pilot wota checklist yavo yes yaready kusimuka ndege are you getting that but kana parida kuitwa decision izvi toda pane pekuzoti captain akuchishandisa discretion yake with understanding a responsibility and accountability yaanani yaanayo kuti decision ichimekwe at the end of the day saka panogona kuzosvika nguva yakadaro mukati memhuri yekuti sababa ndaakuchiti having considered everything ndaakuchiti okay decision yatakuita ndeiyi are we getting that yes as the captain weflight inoi and it's a responsibility that is God given saka na mai vachitiwo okay maita inyu final but ndine veto you know imi maita final but ndine veto chinyi yes ipapapo panoratidza kuti hapasisina submission hapasisina kana baba vane wrong decision aiwa apa sofa tambotaura kuti inyahuni neruya hapana chakaipa example yemwana yataurwa nemwana wangu inowanzotaura kuchengeta huku nekuchengeta hanga okay ndizvozvo kuti hapana chitema hapana chitema but apa issue inenge yapo ndeyekuti kaego manje kababa because wakatokapiwa wato ndakatokapiwa nebhaibheri ndiki kuti kana huku nehanga zvisina difference yes tadiwo kungochengeta hanga dzacho dzandataura mai voti aiwa hazvina hazvo difference but isi tadiwo kungochengeta huku dzacho dzandataura ipapo dzandataura manje haisi murume ndebvu mukadzi ndebvu me zvatunga panoita difference kuzvisa pasi pane zvamuri kutaura mese muri vairi handiti kuri kureva kuti kana baba vazoti vaita final decision handitika pane zvinhu zvatandionesana final decision yacho nyange ikauya isiriyo angariwo maonero angu ndinofanira kungogamuchira nekuzvisa pasi kuzi ipapa inenge pane friction ipapo pakaoma timbotaura zababa ipapapo pakaoma but do you know what zvamambotaura mainini muchiti tsangadzi ine simba pasi rero if you do that once pane issue yatanyatsotambutaura dzinozoti ngaende ake kuruya kwamadini kwamataura if we have a next discussion of a similar nature yehuku nehanga manje toti ngatiitei hanga dzamataura baba vakachenjera vari kutungamirwa namwari that's how we would decide do you see what I mean because tese tiri kuona kuti hapana chakaipa the other it's give and take because tese titori ma-individuals akatokwana titori complete but murume ane rudo nemukadzi wake anokonzera kuti last time we went my way takati hendi yekukariba mai vachitoda kuenda kunyanga tikazoguma taenda kukariba this time let's go kunyanga even nevana mukatodzidza that practice it works kuvidzana nesu kuno zvakanyanya regai ndipe Dr. Mukara ndozopa mama okay ndingangoda kubatanidza vhesi rataurwa napastor riri kungobudisa statement yekuti mukadzi akachenjera nekutsanangura kwataita kuti submission ndiwe unozvisubmit
saka ndiri kuona kunge pari kubuda wisdom yakanyanya kuti iwe ukwanise kuzvisubmita nekuona kuti situation yakamira sei, especially panyaya dzemadecisions idzodzidzi. Mapa example yakanaka yezvikoro, nekuti shuwa pazvikoro unopedzisira wakunzwa baba pamwe vauya kuzona mabhuku, ndaimboticha kunyazura nekuruya uko, wonzwa zvakunzi ndiye akaita nharo akaunza kuno kuita kuti ngayo. Saka nyaya dzakaita zvechokwadi dzinoda kahungwaru kari kureva kuti ana mai vazhinji ngavaita self introspection, then pride ngaisatonga mukati meimba. Kana nyaya yekuti nini ndinoziva stereki, kuteerera ikoko kwakanaka. Zvimwe zvacho ukazviweya zviri kuitiranwa nharo unoona kuti zveshuwa zvakangofanana, 6 na 9. asi kuti makuriro akaita munhu anoda kuita iye the last word. Saka zvekuti instruction iri kubva kuna Mwari kuti submit, ende ndinofarira ipapo kuti ndo panonyanya kurwadza, asi ndo pane chokwadi. Vari kukuti havana kuti I will submit you, hanzi submit iwe wacho. Saka pa self introspection pane kakukura muchikristu nespirituality yemunhukadzi kakanyanya kuti ukwanise kunge uri able to respect and submit. Yes, Powerful. zvinobva zvasheka kapfungwa yacho inenge but ndandiri kuda kungobvunza, ndine mubvunzo kuti nai mimi ko kana ukaona kuti baba is a narcissist, vari kuda kungoti iyo yamataura kuti it's not about the decision, but it's about personality necontrol. Munhu anotori neproblem yekuona zvakanaka zvinotaurwa kana zvinoitwa neumwe wake, nekuti shoko raMwari rati iye anenge moziva kuti munhu anokutsikirira akatsika pashoko ka anorwadza. Nekuti nichandoda kusubmita ishoko but ndo raakushandiswa seshamu manje. Saka how do we balance that kuti alright baba ava vari kind ende ndoziva kuti havasi kutaura zvongoti ndiri baba. Mukazhinji umwe munhu ane low self concept anoshandisa that process yatataura kuti yekuti final decision sababa ndipei mukana wokudini wokuzomeka, but iri nyaya yemunhu ane low self concept ari kuda kungoti aone validation nekuti madecision. Even dzimwe nguva asingazoiti own responsibility yekuiona through. Iye aita decision yekuti ngapaitwe hanga, kana kuti ngatichengetei mbwa kiti, hatengi chikafu chekiti, hatengi chikafu chembwa. Iwe ndiwo wakumanje ndiwo havatobatikana bhurumu rekubisa tsvena yembwa, asi vanoda imbwa panopamba panofanira kuita imbwa ndibaba wataura. Inini manje ndinda kusafa nedecision yababa. Saka ndoda kufunga kuti inini pamwe ndo pavari kuti kuchizviisa ipasi kana kuti kwa I think paita difference the way she's first asked the question. Kuti kana munhu ari a narcissist already pato dzatova dhongi nemombe nechikonzero chekuti bhaibheri riri kuti iro kana riri kuti zviise pasi pemurume wako chaiye. Tataura pamusoro pewillingness, ndo panobva patorema kuti uchizviisa pasi panotorema, right? And in such a situation I don't think kuti tiri kuti isusu tambo maybe pfungwa yangu iri kungouya pakuti ipo let things be discussed. zvatodiscusswa bamukuru, but isusu zvadiscusswa kainyaya yehanga nehuku, right? toti hazvina kana difference, zvese zviri right. Ndoda kuenda zvisiri hanga nehuku, ikiti imbwa pamba zviri kuuya, tiri kunidha imbwa pano pamba, toti but imbwa ichadini zvichazoita sei, ichagara paye. Baba wati aiwa mbavha dzarura kunoku tiri kuda imbwa. Imbwa yauya haichisiri responsibility yababa, yakupa burden kuno umwe asingafariri imbwa nekubisa tsvina yembwa nekubikira imbwa nekudini. Saka tine tambozvidiscussa heduka, but ndoda ngofunga kuti ndiri kukunzwa ikwa muri kutaura kuti maybe zvadiscusswa hazvo zvikabvumirwana mapros and cons achona, but dzimwe nguva tiri kungoti decision iri kubva pamunhu ari kungoti zvandataura ndo zvinotodini chete zvinoitwa. Alright, let me Now, try given and the come in. instruction imi mungai approach sei? andosaka ndatobvunza uri saka rege titi netsai arikuda kuti atibatsire ipapo. Alright, maybe let me respond kumubvunzo wafunzwa namama wekuti how then do we deal with this case yekuti mukadzi ari kunzi zvisubmite, but we are talking about a narcissistic husband. So muchaona kuti these are circumstances, unique circumstances where tinozosvika patumadilemmas twekuti saka in this case toitreata as an exceptional here or tongotorwa zvataurwa naMwari. I've also seen in therapy cases akadaro akawanda. Of particular note, I'll give an example of
of cases, for example, which can involve murume ari kutostruggla nesome mental health issues, like narcissism it's a mental health issue, Yeah. you know, Utori and bipolar. many other ana bipolar, you know, there are many mental health issues in Edziripo, but we don't know and we don't understand about these things. So kuti murume uyu atiri kuti arifana kunge ari kutungamirira kana arifana kunge ari kutungamirira Captain wedu. haana capacity yacho, or capacity yake iri compromised nezvimwe zvinhu zvatisiri kuona zvatisiri kuziva. So we have also had families that have suffered disadvantage akawanda just because pari kutungamirwa nemunhu asina capacity or ari compromised nezvinhu zviri genuine but zvatisiri kuita sei zvatisiri kuziva, to the extent yekuti in some cases mamwe marriages anga akutoputsika mamwe anga atoputsika. But having sat down with both parties, I remember in a certain scenario where we then had to do my psychometric test and whatever for the husband and things like that, nenyaya yekuti mutungamiriro wanga achita mhuri wacho wanga usiri kufamba zvakanaka, and it was also very difficult for the wife to submit to some of these things because zvanga zvisiri kumeka sense or zvanga zvisiri kuita. Then after having done my interventions, my assessment and diagnosis and things like that, we then realized that this husband had my mental health issues and whatever. So ndo zvimwe zvezvinhu zviriko out there. So thank you Maingwenya for raising that issue, because when society looks, when families look, these are some dynamics that people will not know and will not see. Chagona kungoonekwa ndechekuti pada mukadzi ari kuendera murume kumberi kana kuti haasi kuzvisubmita or haasi kuita sei, but we have certain unique circumstances where certain husbands are compromised in terms of nyaya dzada decision making, leadership and whatever. So patinoona masituations akadaro or patinosuspecta kuti there could be something wrong, because remember when we talk of mental health issues hatisi kutaura zvababa vakapfeka masaga vakapfeka zvakasviba, tikutaura zvababa vakapfeka sutu, mufundisi kuchechi vari kutotungamira prayer band, vari kutoenda kubasa, ndo baba vatiri kutaura nezvavo. But there could be issues that beyond what meets the eye. So what is important is, if as a husband you know there are issues dzawinadzo, let's normalize seeking help, like I always say. And even mudzimai ukaonoti because iye anogona kusazviona because ndiye pada murwere wacho anditi saka iwe ukaonoti you know what, let's normalize seeking help, because it will make this issue of submission very difficult and it may make it zvinogona kuto shanda against the family instead of it working for the family. So yes, zviriko. Tipindure mubvunzo uyu maita basa nekujekisa kwamaita kuti kune vamwe vatori nemasituation ekuti submission yacho inogona kunetsa. Saka kana ndatoona pari pekuti apa munhu wangu uyu idi kusubmita kwaari handisi kukwanisa, bhaibheri rinonditawo sei, because it's impossible for me to submit to a person who is like this. Ndinokwanisa kumira here ndakuti ini nangu parunzi ndizvise pasi pemurume kana musisiri kuita zvekusubmit. Ayo kuti ndizvise pasi pemurume uyu ndiye ari kunzi ari compromiseka, ndiye pamwe iye wacho hatori noukama naMwari. Saka kana ndakutozi akatoona ndatoo pasi pake ari kutonditsika nejombe nemaspike, then makutopa vamwe mikana yekuti vachitorega kusubmit, varongoti ndofunga murume wangu anorwara saka I strongly think kuzvitsika-tsika kwese kwese. Do we have situations where a person can say kuti apa paka kutozviisa pasi pemunhu uyu kunogona kwakutonetsa? Indoda kudzoka pakuti kana kuri kurwara, let me emphasize this, lesson vachifamba vachidiagnose varume vavo kuti wangu murwere saka handimuteereri. Kana kuri kurwara handisi tinodiagnose vanhu kurwara kwavo. You know, this is a professional duty, this is something zvakafanana nekuenda kuna nachiremba ma-medical doctors, ndo vanodiagnose kuti uyu musoro uyu migraine, handisiri ndofamba ndichizviti ndine migraine saka zvazodai, you know. So let's leave that duty to professionals, and it's not as many people anyway who are as sick or who are as sick, anditi saka izvozvo. So hatiexonaretwe pane vema-mental health issues kutoti munhu atori detached from God. If the husband is detached from God, ndinokwanisa here kuramba chizvisa pasi pake iye achitoita madecision ari against God. So I'll come back to the biblical principle which says in the Lord. You know, that's where I'll come back to say I need to submit to my husband, but in the Lord. Kana kunditonga nedemo kuti pano apa handidi kuti unamate, or you know, things that are contradicting to the will of God, then in such cases, because it's not in the Lord, you know, I may as well choose kuramba ndichiteera Mwari. But for things that are not compromising on faith, the divine obligation still rests. I need to submit.
All right. So I wanted to emphasize zvinotaurwa naPaul zviya zvinzi unoziva sei kana uchinamata zviya kuti chero murume wako asinganamati aigona kuzoponeseka kuburikidza newe. Saka kana iri nyaya yesubmission chaiyo kana tisina mamwe majustifications atakupa mazuva ano, maareas ekusubmita aripo akatowanda even murume chero anga asinganamati. Muchaona kuti zvinhu zvavanotarisa ivo kuti ndo submission zvakatowanda zvisinei nekuti zvinocompromise nefaith yako. Saka dzimwe nguva tinoita justification because we are just becoming selfish. So I wanted also to emphasize nyaya tambotaura yekuti premarital counseling iri important nekuti unotodzidza from there kuti kuzhombe kana muchiti respect muri kurevei. Nekuti vamwe vakomana vari kusvika papoindi yekuti takasangana paUZ tisakana kuti hazvina basa ndezvakudhara but kana taamumba vekuzhombe vachauya ende panozoita vekuzhombe vakushora manje mukadzi wako, it's either newewe wakusaidi remukadzi kana kuti wakunyara nemukadzi wako. Saka it is very important kuti tibva tangodzidzisana kuti kuzhombe tinodai kana toenda ikoko Zambia ngarisungwe nekuti kwedu anototi Zambia. Saka izvozvo zvikaitwa, it's part of submission yaunonyatsoziva kuti haiaffect faith. But vamwe vaakuya kucounseling vachizvijustifya, unongona kuti iselfishness, vamwe vanobva kuti ndochachirungu chino ndigoonekwa ndichiita izvi, but submission pachezvayo haiwanzocompromise on grounds of faith unless the husband becomes abusive. Nenyaya dzekunamata ndopatinodzokera papoindi yekuti in the Lord. Aiwa, tinoda kutenda chirungaziva chedu chiri kuita chatotsvukisa chikatokwata. Maybe mashoko edu ekupedzisira tese briefly tichingoti tibatsirane nevanhu vari kustruggle neissue yekuzviisa pasi because ike zvino tinoita kutongoona kuti mumwe tese takangoenzana. Saka munhu nemunhu kana iye asiri kufarirawo kuti ini ndichangotamba yandiri kutamba. Right, ine mashoko angu ekupedzisira andingataura ndeyekuti iwo kana tichida kuenda kudenga, Mwari vane zvavanotarisira of baba, vane zvavanotarisira of mai. Kana iri one of the commands yekuti baba ida mudzimai wako sekuda kwakaita Kristu. Ukafeila, no matter how good your reasons are, kutaura kuti naMwari hamusi pamwe chete. Similarly okuna mai pangova nezvikonzero zvakawanda zvetinogona kupa. Ngatizive kuti we are in the great controversy where the devil ari kuziva kuti nguva yapera, I will use all tactics kuti ndiwine game iri. Saka vana mai vanogona kuwabatwa panyaya yekutiwo subject yetiri kukurukura pazuva ranhasi, vanogona kubatwa panyaya yekuti haagoni kuteerereka nekuti zvakati, haagoni kuti kuiswa kuti ndizviise pasi pake nekuti zvakati. Sometimes panogona kuita difference on one issue but yobva yatatamurwa kuzvinhu zvose because tasiyana panyaya yekuruya nenyahuni. Haicha yobva yatoaplaiwa iyo akambonditi zvakati saka handichazodari. Kana tadaro hatina kukura semaKristu. And also ndoda kungopedzisira ndichiti inini pemunokurukurirana tikaona tadza kuwirirana, kazhinji kuenda kumaspecialist kwatiri isu vanhu vatema vemuZimbabwe kashoma kuti tindotsvaka counseling outside. Kareko vana tete nana sekuru played the role, but iye zvino nekuti havasisipo because of the change yezvino hatichakwanisi kuita encompass issue yemacounselor yematherapist pamwe chete neissue yemacoaches vari available kutibatsira kuti mhuri yedu ipinde zvakanaka. Ndaona kuti zviri kurema kuti ndizviise pasi pemurume wangu nezvikonzero izvi. Toenda tondokurukura tozvigadzirisa indosvika panzvimbo yangu zvakanaka. Ndoda kuride on what she said pamusoro pekuti vanhu vane maexcuses akawanda ekusasubmita. Ende pane zvinhu zvakawanda zvechokwadi. Vanhu vasi kubikira varume, umwe achatova chiri murume wake. Tiri kutaura in the context of our Zimbabwean community nemarerero atakara. Handingatauri kumwe kwandisina kuswera, but imo munomu unotoona kuti baba havana kuchengeteka, mai vacho havachawa chiri murume because akadai, havachabikiri, zvese munhu chero achiita madecision ake akafunga kusimuka kuenda kumusha kwavo, akafunga kudini,
I think zvese zvozvo tiri kutoita pass on the button kuvana kuti vasazogone kurespecta because ndo mom and dad college ndo pavanodzidzira chinonzi marriage, ndo pavanodzidzira chinonzi submission. Samabatiro amuri kuita baba ndo mabatiro achaita mwana wenyu murume wake generations zvichienda zvakadaro. Samune magadzira kakai kanonzi naMwari kuna mapisarema ndichakurongedzera kana waifunga kuti ndakafanana newe because unenge wadisrupta magenerations akawanda. Saka submission yatiri kuita hatisi kuitira isusu plus chandanchida kuti chingoza ndechekuti marriage i-character development for salvation. Kana tikakanganwa kuti tiri kugadzirwa patience dzedu unhu hwedu munhu wedu anofana kungo even munhu watiri kufunga kuti hasi worth our submission, musi waanotendeuka anenge achimenshena mabatiro amakamuita mumuchanyara kunamata nawo vatendeuka sachanudoro vakurangarira kutoti at least hatinambozvari zvodzidziswa kuno kusaisi taibatwa zvakadai. Saka itai zvakangonaka muchingotarisira kuti even chero asingazive Mwari musi waanoziva Mwari anenge achipupura mabatirwo akaitwa nemi. Yes, indingati pakupedzisira zvakakosha zvikuru kuti titsvake ukama naMwari. Kana tikutaura nyaya yemhuri, manyuko emhuri ndiMwari. Mhuri haina kuitwa neUnited Nations, haina kuitwa nehurumende yenyika ipi kana ipi, yakaitwa naMwari. Mwari vachibva vati kuti mugarisane zvakanaka munofamba makadai. Iwe murume ida mudzimai wako, iwe mudzimai zvise pasi pomurume wako. Mwari vari kutotaura kuti this is the operating manual or operating procedures. This is how you can use this product. You know, saka zvakakosha kuteerera Mwari. And then kuvarume timu yangu yese iri kunze uku, chimwe chezvinhu zvinongokoshawo kuti mai zvivaitire nyore kusubmita kungopedza kuroora. Iyo point. Gara nemukadzi wechikwereti. Point. Haya pechesi zvinonetsa. Anzi anobvanzwa wakatakura zvidhina. Mashoko ekupedzisira. Alright, toda kutenda. I think mashoko angu ekupedzisira ndingangoda kuti kumadzimai kufanira kuti tinzwisise kuti kusubmita hazvirei kudzvanyirirwa. I think vakawanda vane dambudziko nenyaya yesubmission because ari kufunga kuti pari kunzi submit yourself zviri kunzi dzvanyirirwa. Kusubmita hakusi kudzvanyirirwa ende kulidhiwa nemurume hakusi kudzvanyirirwa. So tofanira kuti pabate ipapo and zvakare tofanira kungorangarira kuti nyaya yesubmission yatotaura nezvayo haisi nyaya yemunhu, and it's not really about your husband or just about your husband, but it's about the God who gave the command. Amen. So zvirangarira izvozvo in the fear of the Lord Mwari achitibatsira tinosubmita. And kana pachinge paine zvanetsa, because sometimes lack of submission is just a symptom of underlying issues. Oh yes. Zviri kunetsa kana zvanetsa mukati memhuri zviri kuita kuti zvinetse, kuda mudzimai kunetse, kusubmita murume kunetse, kuteerera vabereki kunetse. Let's seek help. Mwari achitibatsira. Mafundisi edu tinawo, maprofessionals edu tinawo. Let's seek help tigadzirise zvinonetsa so that tidzokere paorder yaMwari. Mwari achitibatsira. Amen. Tichakumbira Dr. Vatinamatire Dr. Mugani. Ngatitsunye tinamati. Rumbidzwai Jehovha, tendwai nekuti muri Mwari. Maita henyu nechidzidzo chamatipa mukati mezuva ranhasi. Pane dzimba dzavandudzwa nesu tavandudzwawo. Aiwaro matipa mweya wenyu mutsvene, a double portion for each and every one. Tikwanise kufamba mukati menzira dzenyu kuitira kuti mhuri dzedu dzigova dzakafara. Maita henyu muzita raJesu Kristu namata. Amen. Amen. Rindani mwivanoera zvione sozvaonekwa mwenjere nyubatsidzanyi munochingamidza tenzi onani anouya Jesu mambo anouya kuzotonga onani chidzidzo chake chekuti musunungure nguo chena nezvirema kasika nikutaura